Tichatanga nekukwidza maoko. Maoko atoda kutanga kukwidza ndeyekuti tisangane nachangamiri. Tokunga tasvika wamwe taonana tamuona asi hatina kumusana. Saka kumusana kwedu kuchabva patichakwidza maoko. Tindomusana kuchimwimwi tiri ikoko. Tapedza izvozvo chakwidza kuti maoko kepiri ekuti tione kutanga dare redu. Saka regai ndipe kuna Tsina kuti tungamirire pakukwidza maoko. Ndoti mazvita ndo stage number 1 yekuti tamusana nashe. Kuembera kwamatoita ikoko kana dai tisina kuti makadini tatomusana naye. Zvaita mazvita chiregai tikwidze maoko zvakare tione uchitanga kana kuti kuparura dare redu. Tsina. Nditi pamusoro changamire pamusoro vadare masabu nguva ino yaya kuti tione zvatafambira pazuva ranhasi. Zvimwe zvacho tingaona tozoti zvadi ndinofunga vamuri kuona ava munhu atouya akasununguka kuti ange achionawo zviri kuitika pakati pedare pazuva ranhasi. But toenda pa case number 2, Racing versus Tobias Ntepa. Right, case number 2, Bracing versus Tobias Ntepa. Bracing hamdi kuwanda unodiwa kudare raishe Mupotedzi kuti upindure nyaya iri kupomerwa wana wako ndi Tobias Ntepa kuti wana wako wakaba mafoni matatu nemari inoita 50 US mumba maTobias. Anoti anoda mafoni ake nemari yake uye kudare musi wa 31 mwedzi wechi8 nenguva dza8 mangwana. Tambikwana ndaposa here samu yandakakupai nezvandaverenga pana. Ndote Sa mdikwanda muri kubvumirana zvere izvo zvawerengwa apo kuti ndozvakaita wana? Hongu zvemafoni ndiri kubvumirana nazvo nekuti nyaya iyi yakambotaurwa nezvayo kumba kwaMutekwa uko. Mwana akati hongu ndo zvandakaita. Ini ndichiuya ndichimubvunzawo akati hongu zvandakaita. Saka handina kupokana kwandinako pamusoro penyaya iyi. Asi nyaya ye$50 yanga irinzi yanga iri mupochi. Inini mwana ndichimubvunzawo inini. Mwana anoti baba foni yanga isina pochi, handambobvira ndawana pochi. Ende nini wacho handina kutombobvira ndaionawo. Izvi zvinhu zvakatoitika inini ndisitoripo. Ndabvawo kwandakabva inini ndichiuya pamba. Ndoapo Amusati mapiwa floba. Zvangozi muri kubvumirana here nezvataura. Hamutsi kuvhumirana nacho inyaya yemari. Aripo here mwana wacho? Vanhu vanga
wakadaongoona size yake kuti akaita sei kwete kuti ataure kuti anotumwa mwana asi ndinoona kuti mwana chake ari fomani right nyaya yapo ngekuti sekutobi zvaverengwa nemazvizwa munonga explain here kuti zvakamira soso pane ndofunga pane pasmall mafoni ange musi wa9 May ndandiri pamba ndakasvika pamba muma4 papasina munhu paine foni aito P37 mwana wemunin'ina ari South Africa ndobva ndatora bucket ndobva ndaenda kunogeza yange iri mudining mamai ndobva ndaenda kunogeza ndichibva kunogeza ndaida kutoenda kubasa kwangu ndakushandira kwawo ndoda kutoenda kubasa ndobva ndatoona na mai vachipinda pageti ndobva ndaregedza kukiya pamba ndobva ndatobuda pandaenda ndichisvika kwawo mai akandifonera kuti wambona here foni yemwana ati foni ndaisa iri pachaja iri pamba foni yeyo yakanesa haina kuoneka kusvika wana mai nini wataura zvawataura then ndobva ndauya panhamo yamai garikai musi wakaigwa mai garikai 6 April musi wa6 April ndakauya ndichibva kubasa ndafonwa kunzi mai gurashai ndobva ndauya ndandine mari ndichida kubhadhara school fees $50 ndobva ndasvika pamba ndakauya nemuzukuru mbesa ndobva ndauya pamba vandawana mudzimai mari yekuchikoro obva atora mari obva aisa mufoni muvhivhu haina pochi kakarabha udaiso mai mwana bvaisa foni bvaisa mari yachi ndobva tabuda ndobva ndaenda kunhamo ndichidzoka takazobva kunhamo ndina mai nemudzimai ndobva tawasiya pamba ndikati ndakudzoka ndakuenda kubasa ndichingosvika ndikori mota ndisati atosvika kubasa mai akabva afona zvomauya nemari mabva matora nefoni yacho here mamuda ndichembudza mari aiwa inga ndangosiya zvingorimo wani pamba zvingorimo wani pabedroom mutangosiya zvinhu hamuna chii ndakagara ndongobvunza musati mazviona here mai haana kundipindura mai akazoti mwana akazenga akazotaurirwa nevamwe vana mumaraini mwana wangu ari nzava foni iri pamudikwana mwana akazoenda achinotina mbudzi dzekwamudikwana dzadziri pamba ndapakaenda achisvika achiona foni bhati riri kubhuswa riri pachaja mwana ndopakadaizachi asi mai akatadza kunditaurira kuti foni ndaiona ndakanyarara ndakazoya ndofunga nga 3 weeks here ndichibva kubasa ndichida kunoendesa zvinhu kuHarare kumba kwemudzimai ndakafuma ndichienda nebhasi ndichienda kuendesa kubhasi nemudzimai mva ndamutidzoka unogadzira vana kuchikoro ini ndichiregedza ndiende kubhasi mukadzi achidzoka ndopakasangana nemwana wamudikwana aine foni vakangosangana pakona akabata foni aito iyo atori nayo mudzimai ndopakachibvunzana foni tonedu foni yainayo akaramba kubudisa foni yakabudisa ndeimwe foni futi yemwana wangu inini yanga ichitoshaika kubva kudhara ndo yakabudisa yechitatu yacho zvikanzi aiwa foni yorubudisa ini handisitoziva kuti ndounayo ndotofunga ndaona kuti ndowakatorasa iyo ndikutoda ndeiyo ndawana ine blue paside ndiyo ndikutoda yandawana inayo mwana akaramba mwana aramba kudari kusvika zvanetsana ndoda kuenda kuchikoro mwana ndopakazobudisa mafoni aya achibudisa foni manzi abvisai memory card rarisi renyumba memory card baba atori kokumba mwana akati mukadzi akadaiwa iwo ngatichidzoke tese kunani kuna mai kuna baba wako ko memory card rari muriri kupi ndopakabva waenda handisitoripo akazondifonera ndichitobva kwabvuma zvikanzi baba mafoni aya inetsa yandaiona nekamwe kafoni ndikati ko imwe yacho vhivhu yanga ine mari zvikanzi aiwa takasiyoina kudhara tainyarawo kutaura taitya kukutaurira bhozi maizoita noisi pamba nekuti takatoiona kudhara asi mari makaita sezvo hazidada kuti kutaura kuti mari takaishandisa asi mari inechi zvinhu zvese zvinowanikwa mudikwana ndoapo ndakabva ndadaidza vanhu vemumaraini ndofunga ndakadaidza kubva pana sanyarumwe vanhu vese vemumaraini vakatikomberedza vanhu oye uya mundionerewo zvakaitika ndoapo takadaidza samudikwana ndabva tauya neyo nemwana bva agara apa nevana wavo wese titaurire tinzwe iyi foni wakaitora iri pai iyi foni ndakaitora iri pachaja maenda kunogeza ko imwe foni wakazitora iri pai iyi ndakaitora iri mubedroom yenyu ko mari yacho iri kupi ndobva ndamubata ngati handikamurozvinzwa vanhu vesana ndobva ndamubata mwana wayo ngati iwo uchiuya kuno kunyatsonditaura kuti imwe foni wakamboitora iri papi pacho chaipo chaipo baba wacho ndopakabva asumuka ndakabva ndowasarendera mafoni
before sa zvaitika pakatombotorwa futi imwe foni yamai aitika muka aiteuka nebig battery yamai zvisati zvatoitika bezvi mafoni matatu izvi sajongwe ava wane gumba vanga vachigadzira garden pamba wanzi namai ndigadzira garden watori paseri pemba kugarden mai obva sajongwe bati mbuya mutefa mbariro dzapera endai munotsvagire mbariro mama ndo pakaenda pamunda pamudhara achigumira kotsvaga kambariro 2 achibva ipapo mai achidzoka achipinda mba foni yakashayika futi sajongwe akatanga foni wanza nomboona munhu apinda ipapo atobva tanyarira mai akazoona foni iya iine mwana futi last akazoona foni ine mwana mai kuti foni iya ndaiona ine mwana wekwamudikwana asi kuti ndimubvunze mai tikati mai musapomere mwana wemunhu umwe pamwe isiro pamafoni akafanana nainge itori itsva foni tobva tanyarira saka zvaitika saizvozvo ndabo ndakaendawo kuna sabhuku sabhuku ona ini handigoni kutaura nevanhu tati tibatsirane tinzwisisane uye akati ano zvenyu zvaakatanga kutaura zvenyu zvemari zvomuri kutaura ini handitozvizivi zvese ndikati alright iwo kwaona ko zviri kundinesa chindigadziriwa zvako mafoni angu mari ichatsvaga imwe sinzi ndatotsvaga imwe futi mwana wangu kuti abhadhare chindigadziriwa mafoni angu so far kwane 4 months ndichiwaona ndichibvunza mafoni angu hanzvaziva chakazoya pamba musuna ichisvika pamba zvikanzi nyaya dzomuri kutaura dzemafoni dzichatora mafoni toenda nawo kuharare taenda nawo kuharare siyana nehanzvadzi yangu haina mari iri kugara mumakorokoza isikuya nemari saka inini chiuya inechi ndichatora mafoni ndoenda nawo kuharare ndonogadzirisa asi musatarisira kuti mafoni achauya kana gore rinei onei zvamakutaura maiguru kana makutaura nyaya yekuti mafoni tasai foni iyi kai ndeye mwana uyu mwana igrade 7 tasai mune pasirate yake last term izvo akatiita nenyaya yekushaya communication mwana uyu ari kugara naambuya baba wacho namai vari kuSouth Africa ari kugara nambuya kuSamaringa haana munhu anomupa homwe anoshanda nefoni tasai mwana akuita number 7 mwana anogara ari number 2 3 tasai mone zvaita mwana kai mauta kuti gore rinouya saka muda kuti ndiite sei papo ndakabva ndati nhangu tikuona zviri kundinesa zvese ndakangowasarendera mafoni acho nemari zvese zvangori nazvo iko ndofunga panonga 4 months hatisi kutauzana akatoya iye samudikwana ndaanoya otanga kupopota ari pakati pemukova atanga kutishaudhira ipapo saka ndina chondopindirana ndakangonyara ngati abvira ndiende zvangu kudare ndinzwisa kuti ndoita sei ndatambudzika saka mudikwana ndataurwa mavizwa mune mibvunzo iri yamuda kubvunza murume inozi question closer examination uchida kuti muzvese muzvigamuchira handina chandoda kubvunza handina kana musina mubvunzo zviri kuratidza kuti muri kubvumirana nezviri kutaurwa pamupepa zvakatawanda zvanyaya dzemafoni ndikubvumirana handina kupokana kwandina because mwana ndakamubvunza akabvuma ende akatobvuma papaino mwana wangu aripo mwana akabvuma tikuti muri kuti nyaya dzemafoni pari kutaura foni nemari ipapo panhu handikunyatsanzwa kuti muri kunyatsokubvumirana nazvo zvese panyaya yemari apa ndipo ndiri kupokana napo because mwana inini kumbvunza kwandakaita iye aiti baba foni mamusina ndokunditaurirawo kwakaita kana pakabvunzwa musi wabvunzwa akangotaura futi the same statement kuti handina kuona saka handina mafoni handina kupokana nawo panyaya yemari apa ndipo ndinopokana napo mubvunza ndoda kubvunza samudikwana ndeyokudai handiti pamakasvika makaudzwa kuti wana ndo zvawaita ndizve pandakasvika handina kuudzwa ndakazotoziva inini mumashure mekunge maita diva asangana nemwana ari kuenda kuchikoro mwana aine foni ndo pawakadhumana ndo pakazotaura kuti baba ari kokumba kwe ndandasvika nezuro usiku ndakazotoziva kuti ndo zvaita mwana mashure mekunge ndaona maita diwa acho achisanangudza makuseni asangana nemwana achienda kuchikoro
matadiwa akauya kumba kwenyu. Audzwa kunzi baba ariko pamusoro pamatadiwa makuseni pamusoro changamira. Inini foni iyi yemwana ikai mwana akagara nayo baba achiiona. Ndikatomubvunzapo ndakatanga ndikati mimizvo maigara nefoni muchiona foni iyi yemwana iyi hombe yakadai so iyi maiti chii plus memory card renyu rabviswa mamemory card abviswa ririmo memory card riririswa pamba mufoni iyi murozviita sei zvikanzi nayo wachindipindura akati mwana akati ndakachinjana foni kaaitiwo kadiki ndakachinjana namufundisi anzani sakupwanya ndiye akandipa foni hombe of which foni yacho yange ichitaurwa ichozi ndakachinjana yacho yani ndakapiwa nasakupwanya ndiye ambuya Mutepa kana asisina kumbobvira yaoneka yanga ine mwana zvandinetsa kuti mwana muri kuona ine mafoni muri pamba muri kutadza here kuti mafoni owana kupi foni inodhura yakadai so muri kugara nefoni yemwana muchiti mwana apiwa namufundisi nomufundisi wacho anayo pamba penyu mambokonfirmawo here kana kuti maita basa makapa mwana foni inodhura yakadai so mwana kana kuti right. Inini ndichibvunza mwana akandiudza kuti foni iyi ndachinjana neshamwari yanga neimwe foni yanga inati ndokunditsanangurira yakanditaurira izvi zvemamemory card inini handina chandoziva nezvo. Ubvunzo unandinawo hwangu mazokasika kundida handiri kuti matadiwa wakauya kumba kwenyu aibva akuudzai kuti ndo zvakaita wana mazwa masuko iwoya atawana matadiwa mune action iriyo makazoita kuti ndazwa rekedzai ndini kuna baba watadiwa ndozwisiro zvakamira sisi vanhu varume. Kubva ipapapo handiwapo takabva taenda kapa hausiro here kanoso musi wacho tazoenda paMutepa ndinenge ndakazodedzwa ndiro zuva racho here hachanyatsozova kuti ndiro ranga riri zuva racho here kandina ranga rari rimwe zuva ndoapo ndakazodedzwa ini tibva taenda paMutepa. Ndasvika paMutepa ini ndakangofunga kuti pamwe toda kungotaurirana tiri pachezvedu tega pasina vamwe vanhu. Apo ndakaenda paMutepa ini ndipo ndakasvika patori nevanhu vakawanda. Pamusoro pazvo musi akataurwa namai Mutepa haana kuuya kana kuuya kundotaura kuti ini ndizoende kuzodaidza vanhu. Akati manheru acho abva ipapo ndoapo akaenda achienda amenoti akaenda kuonwa here akauya pamba pabawanini wangu pakati peusiku ndoapo akatanga kupopota muda kundibira muri kuabhibhisa vana vangu akatanga kupopota zvakazikana raindiresa kusvika inini ndazoti mangwana acho onai vanhuwe ini handigoni kutaura nemunhu ndikazotaura nemunhu ikoko tozopisa ane hasha ndakadaidza vanhu vakuru wese mumaraini weya mundinzwirewo ini handinosvika pamba pake ndobva ndatuma futi mumai mwana ndiri kumuda kuti mundidaidzirewo baba bhozi zvinhu zvaitika ataurwa nemudzimai haana kukwanisa kuuya kana kuti ndo zvaita mwana. Akaita the following day mangwana acho makuseni akaswera hana kuuya manheru acho ndo pakazouya ndo zvakandirwadza munhu akutouya akutanga kutopopota futi iye kutotuka zvisingatoiti usiku wese haana kurara achipopota. Bvunza vanhu vese mumaraini I think ndine mawitness akawanda vanhu vese mumaraini kusvika mangwana acho makuseni ndoapo ndakazotanga kuenda door to door kunodaidza vanhu mainzwa here noise yaitika. Zvakaitika nezuro ndezvekuti mai akabata mafoni emwana asi baba wacho inzwa matukiriro ari kuita. Ndauya kuti ndichidaidza ndo makuseni acho ndo pakazoenda mudzimai ndatodaidza vanhu vese mumaraini. Pamwe ndakadaidza vana Sanyarumwe vana Sajongwe kwabvunza vabaya vana Maifungai vanhu vakuru ndikati garai pamunzwa handisona ndoda kuti munzwewo nyaya iri panapa nokuti mangwana zvinozonzi ndiri kuita se tichazonetsana nenyaya isina ina handigona kunetsana nechinhu ndo maitiro azvakaita. Ende musi wacho zvaitika zvacho musi wemafoni ndakaenda kuna baba wacho kuna baba waSamudikwana ndikati Samudikwana ndo zvaita mwana kumba amene kuti mwana wenyu akutaurira iye here. Samudikwana ndakati iwo chiri iye acho achinditaurira kuti ndo zvaita muzukuru. Samudikwana haana kukwanisa kana kuenda kuna baba ndobva ndazoenda futi manheru acho kuna Samudikwana. Samudikwana mwana wenyu auya here achitaura kuti ndo zvaita zvikanzi asati auya. Kusvika mangwana acho manheru acho ndo pakazodhakwa vaya vatanga kutukirira. Mangwana acho ini ndoapo ndakazofuma kuenda ndikadaidza vanhu. Panapa tinongodzivisa hedu pane isusu togona tikuzivatwa vanhu vanonga vari kuziva asi pana vamwe vasingazivi. Makagara zvakabatana zvakadini? Kugara pana vasingazivi
Kugara ndofunga 100 meters. 100 meters. 100 meters makatoganana newaya. Takatoganana newaya. Pakugara penyu muno magara muchiwirirana here kana kuti pane daka riripo? Tagara tichipindirana. Indagara ndichitopindirana, tichitobatsirana zvakanyanyisa. Nekuti tinoda kuti pamubvunzo wabvunzwa naSesa kuti hamudi kuwanda pamakataurirwa muna kuenda sei kuna samutefa kuti ndazwa kuti zvaita wana ndaona kuti hazvina kubuda saizvo kuti wakauya havana kuuya handiti saka ndo pandiri kuti maybe zvimwe mamagara muine daka kana kuti amen. I think daka rakazoitika kapakati apa samuti kwanda wakanetsa nemudzimai wavo wachinetsa nemudzimai wavo kusvika mukadzi wavo aenda wakarwa nemudzimai wavo munhu akavanunura ndimbuya mutefa akuda kuurawa nemudzimai akarumwa chigunwe ari pasi pakati pousiku ma12 o'clock. Later on zvaitika samuti kwanda akatanga kufamba achiti ini ndini ndamurambanisa nemukadzi wake achiuya achitukirira futi pamba achiti ndini ndamurambanisa nemukadzi wake of which mukadzi wacho nyaya idzi dzichitonetsa ndini ndakatoenda ndichitoagadzirisa kune mukadzi wake. Zvaitika saizvozvo taakutofungidzira samuti kwanda akarowana futi navanhu patownship akabvisa munhu zino patownship nyaya yobva yanzi kwamoji vanhu ivo vakauya kwandiri vachiti kurudiwa mombe ndikatanga kuti no marume munhu muri kuita izvozvo atone problem zvinenge zvakabva onetsana nemudzimai haana kana chinhu chainacho madini kuti imimi ndofunga samandibatsira mamuripo ndikatomirawo ndikatobatsira vanhu ivo nyaya idzo muri kutaura idzi hamusikawo ndi muri kuomesera here munhu chichi haana kana chii kana muti kana mbudziya chaika dai matomunzwirawo nyaya samuti kwandakafamba achitaura achiuya usiku ega ega adhakwa matoresa vanhuya wakauya wakatora mbudzi pamba pavo angatanga kuuya everyday achiuya usiku yese achitaura kuti manditoresa zvinhu zvangu panape watoresa mbudzi dzangu chichitanga kunditukirira pamba ndofunga raini riri panapa hambana ndofunga akaita mazo kubva ipapo hana uzobva ndataura naye ndo pakazotanga kuita futi chi mwana wacho paatanga kuba mafoni. Tangoti pamusoro esa hamudi kwana chimbomira here tangoti tida kubvunza kuti pane daka here saka taona handina kana daka nayo taona kuti panenge pane handiti muzare mazoona kuti panenge pane kuti izvozvo vana ava vari kugara nani kuti vazvinge vaita izvozvo handi vari vega kana kuti mai vakazovari vana vari vega sehamudi kuwanda wana kuti vazoita izvozvo vari vega saka mai wacho uripi izvozvo mai wacho izvozvizvi handisizokwadi saka vanawo kuba uhuinhavo kuti havana vanokontrola inini ndinoita zvekuita ndichiuya apo nepapo ndichiuya kuzovatsvagira chikafu dambudziko imimi hamusizi ndimakatuma wana basekuru kana kuti chii dambudziko ramakandoita basi ngerekuti ndikabva panapa ndikadzokera kumbawo ndikazwa kuti idhibhe wapisa gadheni nemunhu ngemota kuti mwana mudiki handiti wapisa gadheni nemunhu ndinofana kutoenda kune munhu iyeye ndichitosvika pambatano hari hiki basadzo kusvika kuti ndauya kozwa kuti mwana zvafamba sei pamwe ukazvininipisa pamwe wacho munhu pamwe achida kubhadharisa agoni kutokubhadharisa pa saka imimi mine sekuru imimi kusatoenda kumakaita ikukuka zvotongozi pamwe masapota mwana kana kuti maita kamukaka kuzvitutumadza ndikudai makaenda kuna samutefa uyu pamwe pasina mosvapo ndoti zvinowanikwa tese tine chinyi tine wana amen ndokuona kwangu kwandiri kuita inini baba wazviko inini ndataura kuti mwana akasangana namaitadiwa ari kuenda kuchikoro maitadiwa ndoapo akaita sei akasvika pamwe achisanangudza nyaya iyoyi mwana kuti ndasangana nemwanyanya ari kuenda kuchikoro akabata foni ichibva ndazomuti tione foni kuita sei ndikati ndoapo akati mwana ndiye akatomudza kuti baba ariko kumba akasvika nezuro usiku for sure handina kuenda hangu musi wachoyo kusvika ivo vazoita sei vakazouya vachindidza kuti ndoapo ndakazoenda pambapo ndopamba pakaungana vanhu tikataura nyaya iyoyi tikataura nezvayo ina hapana chandakaramba ini because ini ndandichiti ndansipa handina chandakaramba ini but kusaenda kumakaita ikoko ndokumakaita problem mwana akabara ngewenyu mbona makaenda very day aparariki basekuru saka pakashaishwa ndoapo ndakashaisha ipapo ndoapo ndakashaisha ipapo
mukadzi auya achengete vana ngoti vana hawana muchengete barume dzatomhuka imi mune musiko inonzi chii mukadzi haapo kokutera mukadzi mune hamuchamudi nasi zvakuita vana izvi muri kuona zvakanaka here manje vachazopedzisira kutopinda mumadrugs wozi kana akatotanga kubaka achazopedzisira kupinda mumadrugs mabva matokanganisa upenyu hwemwana zvachose handiti ngozi kutoba ikokuku yatomisika zvayato extreme yekuti mwana anoshingira kupinda payadhi yomwe munhu kutora foni imimi ndofunga muri tozvidawo zviri kuita vana because pakadaro papoka haifanira kutotera kutoita kurakidza ufemu then motononyengerera mai kuti muye muchengete vana muri pamwe chete makutouraya mhuri hapana pride beya kuita zvinoitika kuti vanhu vanokana mudzimba mwana wenyu pamwe chazotamba vhaya tidarika ipapo munozomugona kana kumba kwedu chasvika achiti paziro tere mukadzi wayo achimuchengete vana muri pamwe chete mwana awe neanomupa mutemo handizve hamuchamudi saka chitsvagai zvomwe wacho kuroora auya achengete vana pamusoro changa imwe yacho foni yekutanga ka yakatodiwa mudzimai wacho atoripo yayo yambuya muteka atoripo mudzimai wacho but asi mamusinoziva kuti tatusitoziva kuti yatorwana asi takatoiona atori nayo nawo takutoziva mbavha yacho asi Anetsa mamunesha mamunoto pamusoro mutepa wati ndakambodaidzawo wawakidzani pane muwakidzani umwe wakazwawo masoko iwe pamusoro iyi hatisati takusvika ikokuba ende futi ava havasi kurambirana nenyaya asi hanauramba ba toda kutokumbira toziva kuti mafoni izvozvi zvari kunani ndowanazvo zvese mafoni nemara ndowanazvo ndakawadzorera because mamemory card mamwe acho mafoni anga akodobora anga asina hapana foni yanga isingashandi ese mafoni ndowanawo mari kupi zvasongana kusahumani mwana atoshato akatombotanga kutora imwe pamashops yemuzukuru amaichivhuro mama wacho akashauda futi vanhu iwa mai maimutepfa tinogadzirisa ipapo panyaya ipapo mafoni aya ane 5 months tichiedza kuti tiri wavakidzani purazi wana mai wacho nababa wacho tatiritsika nditsike saka iyeyu ndiyada kukanganyara hake paubanze hwedu tichienda kuna Anetsa kazi ndataura naye hazi ndiri kuuya nawo musi wa30 Anetsa akati alright hatichaendi kudaro takumirira musi wa30 wacho kana wauya nawo toona kuti mafoni ari kusenza here iwe ndini tobva taendesenyi mafoni kwamutepfa 30 wacho akabva apera hatina kuona munhu dhuze paatova pakati ndipaakazouya iye baba wacho auya kudaro hapana ukataura naye saka ndoti nezvo munhu auya 30 uyo akapromisa wadini wadarika saka toita sei nyaya ngaienda hayepi ngaienda hayomberi mafoni yacho iwo yayo ndakaenda nemuroora nemafoni iwayo ayo ari 3 tikati samudi kwanda ona izvaita wana kazi ndakatombobvunza kuti foni iyi waitorepi kazi ndapiwa ndisekuru Sakukanya ndikati imi makadini kufonera sekuru Sakukanya kuti ndimi sekuru mazviti hanyu madini mapa mwana foni kazi ndambozvifunga tikati ko ihombe kazi ndakabvunza mwana aitaura kuti kwazi ndadini ndapiwa ngeshamwari yacho shamwari yemwana ndiye akaonawo mafoni yacho imwe yacho iyi akatora mubedroom kubva mudining achipinda mubedroom yanga iine mari iyoyo takaiona kwe3 days ndiko kuiona kutanga idzi dzese dzinatisungozwa kuti dzakaenda pakwanda asi haana kuita kana shunguna vatandofunga kuti tinogadzirisana pachigoyi pedu saka maona takauya kudaro
mapedza ere basi mapedza zvamamutaura makambopawo dheti rekuti musi wa30 ndikuya iri mafoni makazouya rekoti sori ndakoniwa ndiri kugadzirira ndakaenda kuna sachanesi ndikataura kuti ndaonini ndikati ndakoniwa zvozi inini basa rangu randinoita inini ishe ndere harisi rekuti ndinowana mari kupera kwemwedzi ndere apo nepapo ndoita zvekuchera pasi saka pamwe pacho ndinowana pamwe pacho ndinoshayiwa pamwe pacho ndikaudza munhu kuti handina kamunhu anogona kungoti unacho asi ndakaenda kuna sachanesi mukati ndakoniwa ndashayiwa sanetsa akazoendesa here meseji kunavanhu kuti feedback yekuti sauyi wadini wati ndakoniwa ndichazoti pambera handiziva hangu asi sachanetsa ndakatosvika kumba kwavo ndichivaudza chanetsa akasvika kumba kwenyu chanetsa akandifonera akati samdi wandati ndiri kuuya kumba ndinotaura nemi ndofunga last month ndikati ndiripo pamba ngakati nditaure neni zvinhu zvaita here kubva ipapo handinozomona sachanetsa akafonwa zveshuwa nechirasa ndobvunza kuti awa ndahandi wakati musi wa30 ndopatiri kuya nemafoni musi wa30 mama akatarisira kuti charisivha mafoni handiti zvese saka musi wa30 hamwe mafoni hamuna kurisivha saka ini my question yange iri kuti iye hamudi kuwana akaenda here kuti kuchanetsa iwe ndatadza kudini kuwana mafoni mari yaramba kuita kuti ndakaenda wakaenda asi chanetsa wakazopawo here ana wachaunzani mutepfa kuti no uyu wati ndashaya mwedzi uno zvaramba kuita zvandaitarisira hongu ndakaenda wakaenda saka muda uramba unzvenga uda kuti chii uyu mwari bvuma mhosva dzake murumbozvona sachanetsa akatofona ina ndigari akatofona akatoti hanzi musa ndikati sachanetsa iwe chimbonditarisa kuti pesa apa taane mwedzi mingani kubva munayo zvinhu zvaitika izvi mafoni aoneka arongoti ndashaya but mashayiro acho anoita acho dai angaita akana something yake kuti kana ndambogadzisa ake foni nyaya dzemari dzinonetsa ambogadzisa ake na foni yewana kuti waende kuchikoro haazoti ashaya ini ndiri kusangana naye mune dzimwe nzvimbo dzemavharo ndichimuona ariko achifara pamwe asingatosviki kumba pamwe asingachatosviki kumba ndichimuona atoriko zvinomutadzisa chimwe asi muri kuuraya vana handiti chizwa yakasawa mashoko ari kutaurwa handiwo ndachinyarai mashoko ari kutaura ina handitoazivi mundipikisa right sawa nini sawa nini mwana wenyu ane mhosva maparirwa mhosva ngemwana mwana hamusi kumupa mutemo saka ipai munhu mafoni ake muri kutarisa kuti munomupa rini izvozvizvi ishe mafoni kutaura kudai mafoni aya handitori nayo mudhara sahamudi kuwanda nehanzvadzi yangu vakatomboenda vachiedza kutaura nevanhu vekwamutefa nenyaya yemafoni tete vangu achitaura achiti inini ndiri kuenda nemafoni aya kuharare ndonowagadzirisa ende atosumuka nemafoni aya nhasi angadai auya pana pawitness akauti mafoni ndakunogadzirisa atiri kuya nawo pakati handizve atosumuka atoenda akanganisa ipapo ndipo akataura kuti ngozouya nawo anozouya kana gore ringouya murukwana baba wacho samudi kwandaka kuti mashoko anokutaura ndinyo here chero baba ndida time frame gore nayo hariti tiri kupai 2 weeks
Twix ishe misemaonero angu inini because munhu uyo atoendawo nemafoni ayakayaka. Haasiye muridzi wemwana, muridzi wemwana ndiwe. Handizvo. Iwo ndione mwana uye anoita zvaanoda. Wada kuripirwa mhosva dzemwana wako ngomwe munhu. Iwo tiri kupa time frame ndati 2 weeks. 2 weeks zvinoisa zvaita saka unoda kuvhoma mazuva mangani? Nyepera ipo. Mazuva mangani? kuti nguva yakaita sei. Because kubva muna May iro zvita muna September. Inini mari kachanga munzvarika iyo mari inonditoshupei. Ndakuudzai kuti inini zvangu zvekuchera hazvina tema. Chinzwa zveiwewo mutemo usada kutiitira nharo basa kutipedzera nguva yedu futi. Iwewe ka mafoni matatu unogona kuti pa 2 weeks kana kuti 1 month mwedzi uno wobhadhara foni 1, mwedzi uno wosenzera foni 1, mwedzi uno ya foni 1. Handiti ngezvekumakasi kuwana kwako mari. Ndakupa 3 months kuti ubhadhare foni idzodzo. Zvinoita $50 yako yauri kutaura ikaika haina evidence ba ngokuti zvinotonetsa. Zvinogona kuitika futi kuti munhu kana abirwa anogona kuti pane mari yangu yakati pamwe zvisizvo. Saka ini nyaya $50 inonditi netsei kuti ndigo nokuti haina chinhu chinoratidza kuti ndiye akaba mariyo. Kuti zveshuwa mupochi manga mune mari here. Ndanzachanga pamusoro nyaya yemafoni ndofunga ndakamboedza kutaura ndichiteedza kutaura Anetsa ndichitoti inini anozofunga ndakutsvaga mari but tichitaura nyaya dzekuti 3 months mwana izvezvi igrade 7 haana wabereki mwana ari kushandisa foni handiti dai zvachinzi hazvo watadza kundipa zvinhu zvangu waenda nefoni kuHarare foni ichadzoka nebhazi mafoni haasi kushanda kana zvichiita zvazvo mambo kana tatadza kuita sei ngawadzore zvavo mafoni angu ndotengesa zvihuku dzangu ndigadzise foni yemwana mwana munin'ina ari kuSouth Africa kana takuta nyaya dzekuti 3 months ika mwana arikuda kupiwa homework igrade 7 achatanga negrade 7 handizvo zvikoro zviri kuvhurwa kuswera mangwana mwana ada foni ndarara kanonoka kutangwa kana kavhura saka izvo zvauti handisi kuwana mari ipapo ipapo. Saka iwo ndiri kumbira kuti udzosere foni yemwana izvozvizvi yekutanga ari grade 7 iyi ndiyo unotanga nayo izvozvi zvichenda pa 2 weeks idzo unofanira kuwane something. Ukanatsongwavha uchinatsoziva kuti ndine mhosva yakaparwa nemwana wangu kuti yandakapara nemwana wangu. Wona ka nyaya nyaya yanga yakatongodhara takutoti wona accept takutovhura chikoro chi isu nyari pana ngoti tinochiti tigarisane zvakanaka handiti urundizwa here muteko nyari kuti tigarisane zvakanaka handiti matara mbuya wataura kuti tainatsogarisana zvakanaka namonazani hamudi kuwana namutefa mamuri mahama handiti saka tikamuti 2 days tenga foni indoona unga zviri inhuman yazi mwana wakapara kupara muri pamusoro changamiri ipapapo munenge matonga zvakanaka asi maonero andiri kuzviita izvi zviri kugadzira ruwengo mukati mangu namdi kuhanda why zvisati zvadaro pambotaurwa panyaya yegiraji ndofunga wadare nevamwe vari pano ndakambonetsana nemukadzi wacho ndikanyemwe nyaya futi yemwana handiti kusvika mukadzi wacho anditema nehuni ndikanetsana naye ndikauya tikagarisana mumusha nehanzvadzi dzacho nanamdi kuhanda ndikabhadhariswa mbuzi huku ipapo ndabhadhariswa huku tikati nyaya yapera after a week wakauya zvikanzi munhu ari wana mari wakauya kuno kudare muri kunzwa paina the late ishe pano padare pakazara vanhu zvikanzi ambuzi huku yotabva tikatomhoresana nemudzimai yacho wese nefamily yavo tikatomhoresana mumba vakati nyaya yatagadzira kai atati nyaya yapera zvakazondishamisa waya futi kuno kudare yauya kudare zvakaita pano padare baba chigumira wanga vari pano vakati aiwa ingani nyaya yapera wani ishe nyaya yemakuti makudaidza futi mwana kudare yanyaya yeishe pano baba chigumira akati aizvomuri kutaura ishe hazviiti ishe mbuya akapopota pano akati iwo wandidongorera muhembe mangu chigumira iwewo nemwana wako ndinotoda zvinhu zvangu utoripe hamudi kuwanda izvozvi ndikamhanya mudhare akamhanya akanitorera mbudzi pamba mwanangu enda unitora mbudzi ndikatsunungura mbudzi iri patambo ishe akati zvaita iwewe wakamborora mukadzi munhu ndikamhanya futi kumba ndikatora jongwe pano
apa imimi muri kuti 2 weeks period yekuti foni yemwana yegrade 7 inini mafoni mari hazvina basa mafoni mamemory card iyayo mamwe nemaplan angu ndiri buildeni ndinochengeta mhuri yangu mamwe nemaplan zvese zvazviko zvauraya mhuri yangu because of mamudikwana kana mati 2 weeks muri pamudikwana 2 weeks is fine maita zvakanaka changamiri I think ndanzwisisa but uda kutarisa kuti ndakambotemwa vakambonditema wachiita sei handiti foni muchati foni inoenda kuharare ichigara rota kuti after 3 weeks foni ikuenda kuharare ko ikauya foni isina munhu akaenda nezuro akauya panapa nezuro ndakamona mukadzi wacho waenda nemafoni kuharare nhasi ende anoya rini apa kanombota kuti kana gore rinouya muri usirisko here nemwana dai zvaita hazvo dai zvaitaka ini choda kukumbira hangu dai zvaitaka ngova ndidzokuseri wangu foni yemwana wangu ndotaura nemudzimai ndotengesa huku dziri pamba pangu ndinogadzisa foni yemwana nekuti mwana uyu muri kuona mbuya zviri kuitika mudzimai wangu uyu akagarapo akanzi namai nini munin'ina wangu inini ndowaba foni yangu nekuti mwana wangu ane foni yakanaka muri kunzwa igiraji rekuti mwana uyu anotomira zvakanaka right nhasi tawafonera kuSouth Africa takafona nezuro takuenda kunyaya dzemafoni mafoni aya akazooneka right akuti mwana 2 weeks mwana izota mutora aenda kuonderevha izvozvo kuchikoro amangwana ari kuenda kwambuya wacho mbuya wacho haana chaanoziva mwana ari intelligent anoshandisa foni haana foni tiri kumirira 2 weeks hazvina here zvimwe zvekuti ndakuchikumbira hangu kuti nini ngawachindidzosere hangu mafoni angu pamberi pedare ngawachindidzosere mafoni angu indogadzisa mafoni angu ndogadzisa mafoni ewana wangu ndomhanyisa ini ndotengesa zvinhu ndogadzisa foni yemwana wangu zvatara muzvare zvapinda mudzimu pano ndinofunga chinangwa chikuya padare kuya kuzogadziriswa semaura tangoita tese kuya kuzodii kuzogadziriswa mafoni akagara for 5 months asi izvo zvinhu zvare ari kuti ngadze dzinogadzirwa for 2 weeks kuti papo pakanganisika nemutemo wedare ndizvaunoita hautobvi pa 2 weeks zvidzika kutoti 2 weeks zvichidi ende mafoni acho handiti ada kugadziriswa handisitoziva kuti akadii mafoni ndoanamba kuda kuti angoya ari kusevenza mabhatiri pamwe ndindatadza ini ndatoti pandoti mwedzi uno kwakutoti kutotenga dzinyowani mafoni acho esana vari kumba kwavo ndizvindoti kuti anozoenda kuharare sei patisunzwanana inini pandototi foni ka toti pamwedzi kutotenga nyowani hakusi kuti ugadzirisa mudhosva yatofondoka yatokodowa ndozvinetsa kuti tikaenda kuharare ndozodzoka kuharare ndiri kuona here kuti foni iri kushanda ichatumirwa nebhazi handizoti anodzoka rini ndotambira foni ndozodzokesai muri kuti chii ndataura nemi kuti tiri kupai 2 weeks grace period yekutomboti gadzirisai mwana ari grade 7 panandoti mwedzi 1 ndanichireva kuti muri totenga nyowani because foni idzi dzapera kudoborwa ndiri kunyepera dzichiri foni dziri intacted asiri foni dzakanaka indondoda foni nyowani because mukuba gadget iyoyo ine upenyu hwomwe munhu idzi dzamatsoto idzi handioni dzakatokodoborwa kana dai zikanogadzirwa pamwe dziri foni kwadzo plus information yese yanga iri hamusisina hamusisina kana but mamwe acho type yemafoni mamwe tu adzichawanika chii machiwa tumoti masamsung yatouch ayo handifunga kuti ichawanika ba saka kutotenga inyowani asi saa munikwana kubva nhasi kusvika noti mwedzi wamona $100 yotenga foni bei be honest enough ndati hamuiwani here inokwanisa kuwanika saka atengereyo kamunhu foni yake because imi samusefa musasachemere mimwe dzakodoborwa baidzi because muri kuda kuchemera idzi ende to make matters vese mukatarisa age yacho kaform 2 hati kaform 2 student kanokwanisa here kaform 2 student ushiwa kutora 40 konatsoichengetedza sezvatinoita dzedu kana kuti vanhu vaya vanenge vada kungoexperimenta haisisiri foni be yamuda kuti igadzirwe yacho kana mukaenda kwatengesa huku inosenza 2 days ichifa futi sokuona kwangu
ndanzwisisa. Nharo dzenyu dzamuri kuita ka zvekuti ndoda kugadzirisa foni yanga ine form 2 student ari mukomana wechibhoyi wemurunguri nani. Wechibhoyi mbhoyi kana mukatengera kana kaasha akatoya apa ringodoka yatswanyiwa idombo nikoti mukati macho mumbori ne. Maita basa tanzwisisa. Ndosana ndoti mwedzi iyo zvizvi akashanda obva kutengera foni yenyu nyowani. Oshandazve otenga imwe nyowani. Oshandazve otenga imwe nyowani. Waparirwa ngemwana. Ngatipei vana mitemo kana takagara punzi. Inyaya yekuti vamwe vana havana mutemo apa. Iyo zvizvi nhasi vakatonona padare nekuda kwemwana. Ngatidzorei vana vedu. Isusu kunozi mazuva ano hakuchanerwi wana. Mwana mboi ungozwa ngeshamu. Ukabvira wamuti burera ungamuwe ku-UK hazvifanani. Changamire ndechekuti wamwana maraini wakamboita musikazwa. Akawabata iye akawasunga. Zvinozikanwa akasunga nerope. Akawarova wana iwawo warasa mwana wake uyu angarasa kaaitiyo kabhatiri keke. Vakanzi takurai huni masvinga 10 ekabhatirika aiti ndofunga mwacho maibvunza bayari panapa wamwe wacho wana wakasungwa netambwa ini ndakatoenda ndikati chirangawo wana wako kaizvi unoita wamwe wana muri kunzwa muri kuona wana wakasungwa netambwa umwe wacho wana mukatira semwe zvizvi vamwe wakatozvimba akada wakatomira dai akadusungwa ndikazumbuki wona wana warukwadza nenyaya yakabhatirika aitiwo wana wakatakuriswa huni masvinga 10 misha mitatu ndofunga mwana mai acho ari pano newana wana wakanzitakurai wana maibvunza baya wakabatsira kuti akutemera wana huni wanga zvimbisa kabhatirika aitiwo iyo munyamundi kuwana kwangu ngayatakurongoro 4 zvemisikaso handi wakatakurisa vamwe 10 woi mwana wako ngayatakure huni kumba wangu kuri pomti mune misikaswa ngayateme huni dzipamunda payadi pangu kuri kuya rini ndiri kugara ndichapindiwa nenyoka mumba saka uri kuya rini handi wakagona utakurisa vamwe huni wako uri kuya rini sati handi uri kuda kunonizirwa benzi wemwana wako ndinganonizirwa benzi wemwana wangu sei nai saka uri kuti handi munoti ndinozvifarira here mberi kwacho handi uri kukakama uri kukakamei usakakame nandisina kukakama kwako bandiko ndosikuda zvatoye mangwana ndiri pa ngatombomuti chirangawo mwana wako ezvakaenda ndofunga ana mai wake nawana wakatakuriswa huni wari pano mutefa mangwana mwana wako neamba kwangu anditemere dondo riri pamba pangu rese nemangwana acho mangwana ndiripo mangwana chingani friday saturday nada kura saturday ndichaendi ndakamirira mwana wako kana wada kuperekedza benzi rako perekedza umubatsira ndomudza inde ndisipo asi uri kuya ndendisipo ndichamuudza asi ndendisipo asi unomutina ndendisipo kana ndikatadza kuenda unotsvaga here ndizvitaura nenyaya dzemafoni ana vanhu vari kuti ndikatadza kuenda unotsvaga inosateerere zviruko iwe uri kuteerera zviruko zviite sei teerera handi kutaura neni saka uteerera wako zvaita sei une makuhwa utaura neni ke mangwana mwana wako unoya ndiri pamba mukazara mazvimiti pane mwana anogona kutotema ke form 2 akura aziye kuti zvandoita zvakashata ndo punishment isusu kuchikora hatichaneri vana tinopa punishment ndo punishment yemwana wako azimuda yeti nhasi wagariswa padare nemwana wacho mwana wacho nhasi hapo futi samudikuwana ngawaende kubasa uko nemwana wawo waziwe wese kuti zvatiri kuita mafoni azobudi ba mafoni agara anobuda muri kunzwa zvandiri kutaura here muri kunzwa zvandiri kutaura here apa muri kungonoshandirawo ishe kubatsira ishe zvamakaita waya wegore riya handiri waya vakaripa zvese nekushata nenhirini apa muri kuroripa samutepfa kusaidi kwavo then muripawo kuna ishe nekuti hamuna chamunenge mabatsira ishe ba handi izvi ari kuenzanisa kuti muwirirana samutepfa pasaidi nepasaidi ipapo sai ari mune chekuda
pamusoro ishe newadari isusu sewabanzi mazuva ezvaitika chokwadi takadaidzwa chibva taona kuti mwana akanganisa tikangoti munhu wese ane mwana mangwana wako anokanganisawo wako anokanganisawo but panguva yakasiya wamutepfa mafoni kuna hamudi kuwanda by now mafoni wangadai akadzoka dai wanga achida kuti aripe mhosva yemwana mafoni iona angadai akadzoka pasina nyaya dzese dzekudaridza saka zviri kutotishamisa kuti nanhasi mafoni haasati adini tofunga wamutepfa wanga waita zvakanaka kuti chienda wagadzirise chi mafoni saka zviri kutotinesa kuti nanhasi mafoni aya asati awira ndofunga pamusoro ndofunga muzvare wako wati pamusoro yana maiyo ngatitere muzvare wako manyaya wati sambudu kuwanda wachaita kuti mwedzi umwe naumwe achitenga foni kunyanya yekutanga iri kudiwa yemwana izvo mwedzi uno wati uve ndiseptemba kawo warutipa 2 weeks yokutanga yemwana wechikoro youya asi mama ndito patwiksi akumbira saka dai mama tichi taurai izvo zvangu zvataura ishe zvangu zvakandinakira zvangu zvakanditire kuti pamwedzi saka waruti pamwedzi mogadza foni dzonhatu dzodini dzopera saka muchaenda pana sekitari apo mosaina kuti zvamawirirana nedai kugadzisira kutenga nyowani Sly Media TV, building bridges.